This is the program Home Away from Home. Thank you very much for joining us, and thank you for supporting us. We had taken a big break, but for now we are back. Remember to subscribe. What you just need to do is to click that button so that every time we go live or we have something that is informative and entertaining, you will get a notification that something on Sly Media is happening. If you are to follow us on Facebook as well, just click that button. And remember, we also live stream on other social media platforms. The source is Sly Media. Chirongwa chatiri kuita pazuva ranhasi, it's home away from home. Chirongwa chatinoenda kumajeri uko tichitaura nevasungwa tichinzwa mhosva dzakavapinza mujeri, zvavari kuita mujeri. Chirongwa chekuona kuti rehabilitation process iri kuitwa nemajeri pamwe nehurumende iri kubatsira here vasungwa kana vachinge vazobuda muusungwa. Zvimwewo zvavari kudzidza, zvishuviro zvavo zvavari kuda vari mukati meusungwa imomo. Nhasi tiri kujeri rebhindura. Ndinorira kubva dane dai ndindura kusvika kukadoma yeri yatova chechiguru yakunga yekuroma wadzi waizveni godori chabudira kujoma ona vamunangagwa pa45 nyombwe vakaita tigonaka tizotoona uchi nemukaka ona nyika yedu futi yakutonaka zita rangu ndonzikazoti ende pari pamangoma ndovasiya varizi 45 nyombwe ona yava kutonaka ona takatoisirwa loni ona takutotendera kuti tiri mungori mufloni ende vamunangagwa ona vanonakudza ona vanotipa kuti tigozotonakwa tigozotoona uchi nemukaka nyika yedu futi yakutonaka Gaza ti Empress Hilly tichitenda vamunangagwa ona vakatotiisira loni kuti tigozotonakwa tigozotoona uchi nemukaka futi nharaunda yedu futi igotozonaka Gaza ti Empress Hilly vanogara vachisasa kuti ndimi mega mune bling vanongoona nemahazards kuti queen varenga mulocation futi mugeto mangu vanoziva kuti ndini ndega ndine art rangu ndega vanogara vachida kundidzosera shure Empress Gaza vazviona kuti ini kumangoma handiite zvemamini kweduka kulocation kumabvunzaika inini ndopfeka big number kuita kunge mesi vapanda musandijaire ndiri mbinga inini Empress Gaza wona geto rese futi richatokuzesa pari pamangoma ndiwe wega unogeza Gaza ti zvekuimba zviseburuka zvakangotangawo ndiri kunze chingoriwo chipo chekuzvarwa nacho une chipo chekuzvarwa nacho muzukuru. Saka chiri kuita kuti iwe uzoita chipo chimwe chinokunza kuno kuchii? Sekuru handidi kunyepera. Ndisati tongoti ndaimboshandisa zvinodhaka but nekuda kwaMwari ndapinzwa munomu handichada kushandisa zvinodhaka. Ndakuda kutoshuwirawo kutotsvagawo ndienderere nechipo changu. Saka ndikawana vanondibatsirawo tichibatsirawo nayo zvinofamba mumusha. Zvinodhaka kune zvikonzero zvakawanda wanda zvinoita kuti munhu azopedzisira kutora zvinodhaka. Iwewe chakaita kuti uzokupushe ndopedzisira wakutora zvinodhaka chii? Sekuru handidi kunyeperai. Inini mafriends ndakangoonawo ndichifungoti pamwe zvakanaka kana kuti zvinopundudzwa kusaziva kuti hazvina kunaka ndatozopinda mukati memba inoyi. Ndichinzwa uchitaura usatotanga kuimba paipai kake chituu chidzoka muno chakambobvunza kekutanga chii? Pekutanga sekuru ndakainzirwawo nemadrugs mamwe wanditanza aroera mwana soja love afirei mushure mange ndakadhakwa. Alright, wanga wakadhakwa ndobva warova munhu? Ndakarova mwana wangu, ndakarova mwana wangu sekuru nyaya dzacho zvikonzera nezvinodhaka sekuru. Alright, uyatange panyora wanga wakadhakwa ndobva warova mwana wako ane makore mangani? So far 6 years. Wakanyatsomurowa chete kana zvinhu zvinonza munhu chete? Handina kumbomurova sterekiwo but semunhu angakadhakwa futi handachandoiziva asi vanhu vakazondudza kuti aroera mwana soja labafirei. Mwana angati kudhakwa sekuru handachandaitozivawo nemushure mezvinodhaka. soja labva akafa ndobva warova mwana yeuchititi soja labva afirei.
akudhakwa nezvinodhaka zvakashanda sekuru achishanda muchire vange zvinodhaka ndozvaikonzeresa kuti svipa level but ndinopanaiudza kuti imi takagara sengeso chingazita kuti iwe tiri vakura tomboti iwe ndiri shamwari yako sekuru nemuzukuru chingazita kuti iwe ndini hatitori madrugs ati tozanga kuti sekuru ngatichitora madrugs ati fungo yainopapi kuona sekuru infact mukaona vanhu madrugs veve kana kuti vari mumageti vachita sei iwe uri pamwe unobereki wagara namama unowandochiva life yavo uchitofunga kuti pamwe life yavo yakaita yakanaka ukaona wakaisa tumarasta tuchichi ukarova matenapu ungapfeka bhutsu chako ndofunga kuti life yake iri right but saziva techitorasika handiti saka pawakauya ndobva wasendeswa chipa panyaya kurova mwana mwana soja ravi ndikangotemberwa 6 months chete tiri mukati chakazotodzokera chakazoita ndidzoke sekuru iye zvinodhaka ai ndopandinoona kuti muzukuru waunodzidza onaka wakapinda nekuda kuti zvinodhaka ndobva wapuwa 6 months ndobva waseva ndobva wapedza ndobva wabuda panze wabuda panze ndakadzoka futi wakaswita sei wapanze ndakatanga tongoti shamwari dzangu dzatanga kutotogachira ndobva ndatanga kutoita zvemadrugs ndobva ndazongobawo foni sekuru ndovakapoinao ira wadzoka iwe ndiwanga uri kuno shamwari dzako dziri panze dzikontina nemadrugs iwe uchingobva kunoku wakatoswa kutambira nemadrugs vakanditambira sekuzvekuti muyedzi wato ndakatadza kukunda ai ndakatadza kukunda ndiyo wangatori muyedzi zvekuti ndakatadza kukunda saka wadhakwa mani wazoti kufoni azoti kufoni yanga iri foni yako foniwo maza mukufamba kavanhu vemadrugs havarani saka mukufamba imomomo ndoma ndikangosanganawo nezvetiranatongobuki saka muridzi wacho akaziva sekuti yatoroona ila kuti azive nyoti munhu wandikazonotengesera manje munhu wandikazonotengesera foni iyo wandikasvika ndikabatisa tikati amudhara ndibate dhira netelefoni obva achinzwisisa saka munhu iye akazondivharawo futi akazondivhara bata ukonoti chiilani varidzi foni vayonotora apa munhu yaite ningepera tem tagara panobaita 2 weeks pabazoya mapurisa nesaidi manje akati foni tikuida tipe foni ndikati ngaoni foni yenyu makatora ndokuzokutika kwenyaka ndandatokuvharwawo saka wakapiwa mangani papa apa ndikapiwa 4 months but pa 4 months ndikupera mwedzi uno muswa 10 papa saka muswa ipapa saka kuti muna January wadzoka futi muswa 10 November no sekuru takatobuda sofa sekuru andi ndakunosiya zvinodhaka ndakunosiya mafriends ndakutochinjawo life ndatova munhu mutsva mwari katondichinja kubva pabrain zvese handiti wauya kunoku iyoyo nemarehab officers vakakutanga kubata sei marehab officers ndakatsanangura zveshuwa chichemo changu ubva vachinzwisisa vatoti vakatondikanselawo ndo vakatopoti nditosiya madrugs sezvakutaurwa kuti kunochinja mafriends nekunochinja handitongoti nezvese ndichanochinja kana kwakugara tondendosvika pakuchinja mwana ari kubiri apa mwana ana mamumamumama varipo pamount darina vanobhuya zokona vanouya saka uri chimbundudzi mwana ane makore mangani mwana nawo ane 6 years wabuda muno muchitarisa mwana wako chichauri kuvavarira kuti aite upenyu hwake uchitarisa upenyu hwako hwararama uri kunobvisa musoro sekuru zvinorwadza zvinhu zvacho but now ndakutongotiwo ndichengetawo mai vangu nemwana bcause ndo vandikuraramira uye vakandiraramira zvemadrugs zvakasvingira mandareni mune muchaona kuti mandareni sekuru mabhesi obva ashaike mabhesi arimo sekundareni kana munobhindura arimo tongoti nyika yese hakuna spiritual but ona zvimutuizvi madrugs nekupinda mujeri zvakudzosera mashure zvakaita singaite sekuru 100% but now ndameno ndokurifoma kwanjeri handisi nditonzwa newe kabozi sofa ndarifoma sekuru ndakutombonochinja life right ndatova munhu patsva ndisisiriwo waiziziva kana ndakabuda panze uda kuti vakasokotambira hilari akaita sei apa wachasvika kutambira hilari waiziva pachiso nezita handiti asi pabrain neunhu hwangu aiwa ndachinja ndarifoma mwari vakandichinjisa handipa munhu wakabira foni ukasangana naye ungamuti chii pana nyatongoti bomufana wangu wakaita pasi akadzosa foni zvamwari wangu andingoti wakaita basa akadzosa foni kozi nini munhu ndikanomupa foni masocial yangu sekuru ndakanomupa foni ndichiti amudhara ndatsara foni handiti
munhu yeye ndokuchindivharawo futi akuya neusera achindita foni yakatorwa nevaridzi vaene saka varidzi vaene munhu yeye aitondinyepera ndakatorwa nevaridzi vaene varidzi vacho vakatozouya kozi nyaya yakutomhena polisi ndakatowina ndakatonoti aiwa kuna kusechaja ndisirinda pafoni kozi tikatotsomana iye achienda nichiterawo nichitava munhu akundinyepera pafoni yake ndakwira mota yake ndaenda kubhadhira mari yangu ndichidosvika pano kudosvika ndobva ndaburuka sezvo ndopandikaburuka nemotikari yefoni saka ini ndakoti handinomuburuka nefoni pamwe vanhu vangokotakura kumberi kwavanhu vakatakura munhu yanga atinzwisisa ende angatovharika zvezvo but uyo akazondivhara manje oyo achiti varidzi vakayorikavha foni ndopandikanoti handifoni yako wapo here tiri murodhi ndasangana naye kati achitoti airaribhadhisa daro chingataia foni yako asi unotoziva nemunhu ndevangu zvinowanika sekuru pamwe pacho ishavewo but Wala tattoo. Iri sekuru ndingangosacrifice ungoti wose tattoo iri handina chitema kana muna Mwari. Watotoka sacrifice. So chino chakaita kuti ndasacrifice. Kungodawo ndega ngurero padombo kuti anofanira kungoiswa chinhu chisina chitema kuna Mwari. Butterfly. Hapana zvanoreva. Harina zvanoreva asi harina chitema kuna Mwari chete. Zvinorwadza kuzi. Zvinodhipenda nekushinga kwako ine hangupanikaniza norwadzi varova madrugs saka varova madrugs unochinzwa timbunzwa kuti ava mwako wangonzwa vasingaite zvemadrugs ndarova drug inini larangwa wesi ndairova mbanje skangi ndona ndairova chete mbanje ndinonzi skangi saka ndairova yeskangi ndainyatsinzwa more energy inotyisa ndichinzwa more energy yo ndaiti manga ndiri material ramadrugs momo taisa ndaisa maskati so kozi ndikabuda maskati ndisangana nemi sekuru so ndanyatsodzwa kunyama bo saka ndozvandainzwa ini ndarova madrugs saka ende hongo aizondipa futi ushingi hwekuti kana manheru tizosangana netsaona dzekuzobira vanhu chichi inyaya yedrugs saka munomaita detox apa hausisina aiwa ndisisina hakani ndatova mumwana kwaya torivoma kunomboyaka mafundiswa chiparidza totoparidzirwa munomu zvisingaizvi zvoto ndikatobuda ndatoenda kuchechi havazotambisa nguva yavo aiwa kana aiwa vari kutiitira nyasha dai Mwari vakatoramba vakadai ungativimbisa kuti 2024 inopera usiri munomu 2024 handipinde munomu sekuru mukati memba iyoyo but handiti pamunosendeswa munobvisirwa mumwe mwedzi kunzi ukakomita futi mhosva iyi paperiod ndochinonzi chibachi chibachi chokwadi sekuru haumirira kuti chingopera wabva wadzokera ku handichatombodaro sekuru kana mhosva dzinosungisa handichapara saka ndi pakuimba pa muzukuru zvakatanga rini sekuru pakuimba pandikatanga 2019 handizvi pandikatanga kungoimbawo handizoti chii chikaitikawo tikatongogarawo nevamwe vangu tino madrugs kuti imomo sekuru ayo madrugs ari pataika handidungepa tino madrugs imomo ndopandikangotanga kungoimba ngoimba chiimba kana kuti ari totoenda kustudio kwedu but jesiniza titonoimba chitodzoka ngatimeita pazvinhu tizvi kuimba nemadrugs zviri associated chii chinozoita kuti mimi sevaimbi mupedzere makutora madrugs apo kune vamwe vasingatore madrugs vanotoimba vanoimba koimimi tinozoita kuti tiimba wobva watora madrugs ukana sekuru zvekuimba zvezvi hatingamboti tingazvisanganise nezvemadrugs handiti kozi zvakatosiyana kuimba nemadrugs zvakasiyana kuimba chinhu chekuti ukasika nacho naMwari unacho chiri pauri handiti ndo vamwe vanozviti chipo handiti chipo chako ichi chakanyanya chipo inangu haatongoti chipo zviri mandiri sekuru ndo zvihombe zvekuimba pamunenge muri kunoku munoshanda nanambo vanokubata sei handisava kuti ndinyembere anambuya vangu ndine hangu vese vandogara navo vachichengeta vachishanda havo aiwa ndinotenda nechipo cheupenyu kuti Mwari ngavakomborere kozi handina kana rimwe komeni rakashata ndakauya ndakatoonda sekuru atosimba ndatotsvikirirawo ndatova mukadzi asingashorekewo nenyaya yambuya nyange ndakashaya sipo kana chii ndakati gogo ndopewo kana shuga jiya vanonditira saka ndovatenda zinaiti zvokuti maboyfriends awasiya panze ukabuda vachatobuda vatondai vakatonditsonga zvino vachatobuda zvotitsvaga nenyaya kuti vatondoranda chinja handiti but kana uchinja wobva wachinja zvese aiwa ndachinja pazvese kubva pauno pabrain pazvese handiti saka sofa wakamasonzi manganezi ndanzwa sofa sekuru ndakango gore rino ndakarekodha rakwanita 4 ndandingakwanisa kurekodha
handiti wachitanga chaunoti ichi ndo best yako ndei ende message yacho ndiyo message yangu ini kubva nditanga nepaipa song yacho kuti this is my best song ine message yekutsvaka pane imwe yandikaima ndichigona ndati weni ndichiti Mwari muchandipawo rini mukomana akanaka zvichaita zvichanaka rini mukomana akanaka asingagara nezvina seniso kunge sekuru wako chimbondorera sekuru wako chikambo chako wabva wazviziva agarimboimbira sekuru wangu pamwoyo pangu ndichiimbira sekuru wangu Bona ndati we Mwari baba muchandipa mukomana akanaka asingagara netsvina bona ndati we Mwari baba muchandipa mukomana akanaka asingagara netsvina akabva kuna tete akabva kuna mbuya ndiro tese izuva iro randichamuwana ndachema kwamuri ishe samatenga muriko kumusoro iko kumatenga isusu sana sekuru chishimiro chedu zvekuti kana tichinge tasangana muri munhu hatiti kutozodzoka futi tinoda kuti kana wabuda panze unotanga upenyu kana pane zvimwe zvinenge zvichikunetsa zvokutadza kuti upenyu hwako huendere mberi unotaura nehama nevavakidani chishuviro changu chanchakadaisa ora ngatiti wabuda munhu chishuviro chako ndichekuti uite sei kana sekuru anditungepa imwe problem tondinetsa pamwe pangu yokuti kandabuda ndosangana ndosvika ndoitei kozi handina kana basa handina kana chekuita ndozvimwe zvozopondidzokera mumadrugs sekuru saka zvinhu zvokutonditendega nditombogara kuti asi nini upenyu hwangu Mwari chii zvotodenda tomboona anondibatsira tombondibatsirawo kuti ndikabuda mukati memba inoika totsvaga kana basa kunotsvaga kana project chaisekuru ndozvishuvira mulife mangu kozi zveshuwa ndichingobuda ndichingozi ndagara namama wani ndikugara namama mama ndova kuzoti ndadyei ndapfekei ndazorei zvinhu zvoti zvinosvika pakurema sekuru saka ndozvimwe zvinozondidzosera mumadrugs saka ndoshuwira kuti ndakabudawo nditsvagewo munhu anotonditiro kana project kana basa orit zvinhu zviri nangu kukwanisa kusiyana nezvemadrugs zvojuzi chaoda kuitewo hatidzi basa pasaidi project yaoda kuita ndipi kana chingwa asi maprojects akawanda kana yehuku chaiyo ndikwanisa kutoita mabhureyira chichi chero ingori project yengonzi wandaitirwawo nemunhu ndinotenda sekunhu upenyu hwangu kuti aiwa tabataone imbobataone apa timboona ndi zvinotondifadza sekuru ndotosiyana nezvemadrugs handiti no zvakanaka chemo chako tokuchinzwa unozopa mbuya phone number yako handiti iwe kana uchizinga wabuda isto dzanga kutsvagwa panza ilari ari kuitei pane chaazoitei pane here varida kumubatsira nechimwe chinhu chemo chako ndechekuti wakatoda project kana ukaita zvibati mabhurera kana kutengesawo masekendpane musika here wefree market tine zvese kana marobots takaisirwa kana marobots takaisirwa kuitira kuti usawane nguva yekuva vamogara upedzera kuita madrugs saka ndinopa mbuya nhamba kana wabuda wati kubuda muswani 10 November totanga kuzoterawo kuti kana after Christmas kana January achitanga 2024 wapa asi tikaona kuti madrugs munonetsa kubuda pamwe aiwa zvinova hazvimbonete sekuru kozi seini nangu ilari ndaona kuti hazvina kana future hazvina kana help kana kwandiri kuenda nazvo hapana chandiri kuenda kupedzisa ndapiwa jeri hombe nenyaya izvozvo ndakaramba chizviita saka chiro changu Mwari kanga vangonzwawo chichemo changu ndisiyane nezvinodhaka kozi hazvina kungoramba ndongonobuda ndodzoka ndichibuda ndidzoka ndo kwandiri kuenda ndakaramba ndizviita saka ndifungo ndichasangana ndicharamba ndizviita zvisina rwendo saka message wangapi kune munhu ari panze asati apinda madrugs kana kuti ari kutanga kupinda madrugs ndekuti ndongotiwo pageneration yedu ngatisei zvinodhaka ma2k iyaya ma2k unge nini ngatisei zvinodhaka ende hazvina kana kwatinosvika chasara kungopinda mujeri seni ndo zvandikatopindira nyaya yemadrugs kozi dei pasina zvinodhaka dei sinombopinda mukati memba ino saka ngatisiyei zvinodhaka zvina kundutsa kana rwendo chasara ukaramboita zvemadrugs nongoye kujeri seni ubva watipedzisira nekuti pakamwe kambo kekupedzisira kezimdance une masongs akawanda nayo aperi kubva 2019 2020 2021 2022 2023 minus dzimwe mwedzi uri mujeri masongs akawanda kazi andi uri mujeri ndo zvaunoswera uchitere chokwada ndo zvatichingoswera tichiita positesina saka chimboti pakamwe kambo tinzwe tichienda zvindisi aho iwe laziwe iwe aho iwe laziwe iwe bekutanga ndaiti tichabuda dadiso asiwe waingoninyepera bekutanga ndaiti tichabuda dadiso asiwe waingoninyepera ndiwe wandaida kuva baba vevana
kwauchanditsvaga uchandishaya uchandiwana ndakamira nemarasta. Anditika ndira mamunzwa zviva program home away from home apo patiri kutaura nevasungwa vari majira akasiyana siyana. Nhasi tiri pajeri rebhindura apo tasangana naHilary ataura akati generation yedu kureva yavo iri kuparadzwa nenyaya yemadrugs. Ataura kuti kana ukatanga kuita zvemadrugs ukagara uri madrugs unogara uri in and out mujeri nekuti madrugs anokupa false confidence wopedzisira wakuita zvinhu zvisina kunaka. Tarisai mhosva yekutanga atora madrugs hanzi ndakaroera mwana kuti soja lavo afa handimazvinzwa. Chechipiri chikazopa chechivindi akanotora cellphone yemumwe abva ataura kuti izvi handichada. Ari muno zvakare aita chikumbiro chekuti hongu ndakupedza sentence yangu ndakubuda chandiri kuda ndechekuti dai ndawanawo vanokwanisa kundipa rubatsiro ndaitawo project yangu inosanganisira mabroira kana kutengawo mabhero ndichitengesa zvinoita vamwe nekuti ndikaramba ndakagara neshamwari dzangu ndozvinopedzisira ndapedzisira ndave kuita zvemadrugs. Maona maprograms mamwe atiri kukupai ari kubuda namaititi nanaoscar pamubhuka uko vari kufamba kuzvikoro even vachibva majeri vachienda kuzvikoro vachitaura nenyaya yemadrugs. Uyewo zvakare kune vasungwa vakawanda vari kuuya kumajeri nenyaya dzemadrugs. Hanzi naHilary generation yavo yaparara nemadrugs. Zvese zvaataura nezvakamukonzeresa kuti auye ishamwari. Hanzi vakandigamuchira pandakadzoka. Saka chikumbiro chake ndechekuti ngatisiyane nazvo. Uyewo zvakare vada kumubatsira nhamba idzo tinokupai ndodzatiri kunyora pascreen. Mufonere mubatsirewo Hilary atange upenyu nowana. Zita ndinonzi Robert Tafumane. Program Home Away from Home. SlyMedia Building Bridges.